Adiyo vatari tinokugamuchirai pano paNhimbe TV. Nhemvenyuro yenyu yamunoziva inokuunzirai nyaya dzakasiyana-siyana. Nyaya dziri kuitika munharaunda, nyaya dzinofadza, nyaya dzinosuwisa, nyaya dzinobatsira. Nyaya dzese munodziwana paNhimbe. Muzuva ranhasi tiri mudare madzibaba. Vazhinji makambovaona, vamwe hamusati mavaona, muri kutotanga kuvaona muzuva ranhasi. Asi tangoti regai timbosvika, timbokurukura navo, tinzwe nhoroondo yavo, tinzwe mabatiro avo, tinzwe mashandiro avanoita. Madzibaba, makasimba here? Tinofara makasimba here. Vatariri vedu vari kuona chirongwa muzuva ranhasi vangade kuziva kuti munonzi madzibaba ari. Zita rangu ndinonzi Madzibaba Noresi, chibaba chenyuchi, asi izvo nda kunzi Madzibaba Noresi chirombo chine makusha. Right, regai tichasvika pane nyaya yandanzwa yamataura, nyaya yenyuchi. Regai tigosvika ikoko. Asi pari zvino toda kuti timbotanga vari kuona chirongwa zvavanonyanyofarira kutanga nekunzwa. Vada kunzwa nhoroondo yenyu. Nekuti vamwe vanogona kutadza kunzwisisa matakagara muno kuti makamira sei. Vamwe vanonzwisisa vana madzibaba vachipfeka magemenzi ewhite, vamwe vachipfeka magemenzi eyellow. Asi mudare matakagara muno mune zvakasiyana nezvinosanganwa nazvo kumasoro. Saka mungambotitsanangurira nhoroondo yenyu yekutanga kwenyu kuti muzonzi Madzibaba Noresi zvakambofamba sei? Zvondinzi Madzibaba Noresi zvakatinganzi mudiki ndichinamata kuchishanu. Ndichi kuchishanu ndobva nadzimai ndazobva kuchishanu ndakuenda kungotsvuku. Ndaenda kungotsvuku nechikonzero mhaka hakuna muprofita asina mudzimu. Mudzimu wakazoenda kumberi kudereka uchinamata. Mudzimu waenda mberi kudereka chinamato. Dzimara ndazova ini ndapanana kunzi sekuru kuti Madzibaba Noresi. Zita ranga rakafamba ndakavhura masangano akawandisa. Ndakavhura wana nhasi vanhu vakutonamata. Asi ndikazodzimwa ndazonzi ndakunzi sekuru. Zvanhasi asi zita rekuti Madzibaba Noresi haina kurakadzima. Saka masowe amakavhura aya, pamakazobva kumasowewo, tanzwa muchiti mudzimu wakazotungamira. Masowe aya ndeapi mamwe acho? Achiriko here nhasi kana kuti akabva asara mbavhara? Masowe achiriko. KuDurban kune matatu, Durban South Africa kune 3. Muno muZimbabwe mune 2. Saka ndine 5 masangano ndakavhura. Kuna mato nevanhu ndakasiya kuna mato kuti Mwari uchizoti mwana wakauya ndakasiya ndanamatisa vanhu asi ndakatonda kuda chichezo chivanhu. Asi ndabva ndakavachinja. Matangira tikaita nanhasi arikuenda mberi. Ndikachosvika ndikusvika ndotogara ndichiudzwa washoko wacho paridza. Saka pamunombogara vaprofita achimbokubatira? Zvagara zvinotibata. Ndinotoshanda mudzimu. Mudzimu ndiye unoshanda. Hakuna muprofita asina mudzimu. Asi nyema dzinokonzerwa mazita Samsoni, Elijah, Moses, Joshua, mazita aya anenge apo asi munhu wese muprofita usina mudzimu unenge uri pari. Saka maprofita ese atiri kuona kumasowe aya vanenge vachitaura mazita engirozi, isu tinonzwa kuti mazita engirozi sekutaura kwamaitawo, tiri kureva here kuti midzimu inenge ichitaura? Kwete. Vane mweya vanayo, ini ndine mweya ndinasi. Chipipo ndechekuti mudzimu wakazotungamira pamberi pandiri. Right, madzibaba, ndiri kuona mudare muno mamiriro amakaita. Handizivi kuti mungambotitsanangurira here mamwe mabasa amuri kubata muzuva ranhasi? Ndine mabasa akasiyana-siyana. Handiri kubata nematambudziko akasiyana-siyana evanhu vari kuuya pano. Ndichisangana nematambudziko evanhu akasiyana-siyana. Matambudziko ekubirwa kwevanhu. Vanhu vari kunyanya kubirwa, kune vanhu vari kunyanya kubirwa zvakanyanyisa nenyaya dzevaroyi. Varoyi vekuroya vanhu zvisingaiti, saka ndakunzi 21 horsepower shame muroyi. Ndikatopinda training yechiroyi wacho. Saka ndamuroyi wangu varoyi. Saka ndinotaura kuti varoyi vari kuti vakateerera izvozvi pachirongwa izvozvi vanofanira kuziva kuti muroyi Mwari. Saka nyaya dzavo dzisina kudzifumura. Panyaya yevaroyi apa, handizivi, pane nyaya ndakambonzwa kana ndakasangana nayo mukufamba, nyaya yekugoko. Yevaroyi vari vasakurisa munda? Hamuna zvakafamba sei panyaya? Ndine chirauro chekuraura varoyi. Chirauro chekuraura varoyi isu. Ndikatoona kuti handambotira zvangu chirauro changu ndida kubata varoyi ndikavasakurisa kwamambo. Vasakura masikati machina. Apa vanga vakusakura vachiri pamweya here kana kuti vanga vari kutosakura? Aiwa, vakachobvara kuti wasakurisa munda kuti sakurai munda wamambo. Right, vatariri muri kuzvinzwira hurukuro yatinayo naMadzibaba Noresi. Nyaya yekugoko yatiri kutaura iyi haisi nyaya yekunyepa.
inyaya yakatoitika zvikaitika sekutaura kwavari kuita. Madzibaba, ndanzwa mataura nyaya yenyuchi. Vazhinji vatinoona vanotera zvirongwa zvatinoita, kune vanobvunza kuti nyaya yenyuchi yakamira sei. Kune vakatombotibvunza kuti aiwa imbotipai nhamba dzevabatsiri vanogona kutumira nyuchi. Kune zvekare vamwe vanoti nyaya yenyuchi inyaya yekunyeka. Chimbotitsanangurira ipapo. Nyuchi hadzionekwi. Ini ndina mushonga wenyuchi. Ndichionawo mushonga wenyuchi wakawandisa. Nyuchi dzandinadzo ndonatumira vanhu 10, 20, 15. Mushonga wandoshandisa ini kutumira munhu. Ndonatumira imi nyuchi kwamabirwa. Ndonatumira mumwe munhu nyuchi ari kwaari dzichina marecovery. Mushonga wekuti ndikakupa mushonga unoona, asi chaunozoona muchechedzo zvinozoitika kune munhu akakutorera dzakutina munhu kuti achuwe nezvinhu zvaakaba zvakakutorerai. Kana ega mukadzi kana chii chakaitika, mushonga ndinokupai kuti munoona nyuchi. Mushonga wekuti kwachinoenda ndo chinokwanisa kunodzora chinhu. Imbinjiridzo hausi munamato. Mushonga. Saka uyu ari kwamatumira uyu ndiye anozoona nyuchi here kana kuti? Wandatumira ndinozoona nyuchi. Wandapewa wozvoni. Papa mushonga. Kwasi kwauri kuenda chinango kwauri kuenda manje kwachazoona munhu achazobuda nenyuchi ndiye akudzoka. Nyuchi ndinoto mutina kuuya naye kuchuwa nezvinhu zvakatora kana kuuya iye nyangwe ari kupi kumutina kuti auye pamba pako. Saka paya patinozoona vanhu vaya vanenge vaine nyuchi ndo zvinenge zvaitika. Ndo zvinhu zvaitika izvozvo. Mushonga. Aiwa, tinotenda netsanangudzo yamatipa yakajeka. Saka pane mamwe matambudziko anosanganikwa nevagari kana kuti vazukuru kana kuti vatendi vari kunzo. Ndeapi mamwe ematambudziko amunobatsira? Ndikusangana nematambudziko evanhu echirwere chekudonha akawandisa. Chiya chatinoti checho kuti munhu ari munhu kuti chirwere checho kamunanza nepfari ndizvozvo. chekuti munhu adonha achinzi paadonha pachina kuti akura ari munhu akanaka muupenyu hwake. Asi zvakuti ndizvokuti urombwa neuro inenge wapakubata munhu mumusha. Nematambudziko kuti kune vanhu vakutaura kuti haafi akaita mwana ndoramba. Hakuna mukadzi akambobarwa asichanzi abereke. Kati baba unodzi baba akamurume akabarwa achinzi abereke mangwana akwete ndozviramba. Ndiripo semadzibaba ndinonzi akazvimirira inini kuti hakuna chinhu chinoramba. Munhu anoti adye nyama. Kati anoti chinhu chine makore chine nguva chichinzi hachiitiki. Kati une nguva nemakore idzi varoya uri kushungurudza. Kati ukapinda mabasa uri kubuda kana kuti uri kushanda pamaini pari kushanda. Vamwe vachiona goridhe. Goridhe ka upfumi hwepasi hune chivanhu chinochoitwa kuti vanhu ava vaonewo goridhe. Kati uone goridhe pane chivanhu chinochitika kutojusa maini. Producer. Yekuti munhu kwanenge wauri nyangwe une goridhe kana une gomba rako uda kujusirwa goridhe ndinokwanisa kujusa maini. Ndojusa mapocket pa 3 meters une makudya mari. Tinozosangana zvekare nevamwe madzibaba vaneze nguva kubvunza kuti kana tichinge nenda kwamadzibaba handizobviko kundaromba. Mushonga ndinayo ndirombese munhu. Mushonga ndinayo haisi mushonga wekuti ndikaupa mushonga unopanduka kwauri kwete. Mushonga ndinawo ini zvandinoshanda ndinoshanda nechine chekuti ndikagadzisa nyaya dzako ndogadzisa matambudziko maproblems chete. Handipe chinhu choti uyazochema dambudziko rako ndo rakwati chichakutambudza mangwana kwete handite izvozvo. Right, vatariri muri kunzwa chirongwa chatinacho. Vanoda uromba garai magara kwamuri ikoko. Madzibaba, kune nyaya imwe iri kunetsa munharaunda mudzimba dzakawanda ndogutsikana kuti munyanga chaimo muno muzvizere. Kune vazhinji vari kunetswa nenhau dzengozi. Vamwe vanenge vachiti isusu kumba kwedu tine mwana, tine muzukuru, tina mai, tina tete vakafa zvatisina kunzwisisa. Divi iroro munobata zvekare. Kana wachida kumutsira munhu akafa. Chinonzi ngozi ndechekuti munhu ngozi hakusi kuchika munhu chinanzi abayiwa nebanga wachika munhu. Unotsika munhu motikari ingozi. Unogona kutekura munhu pamotorbike yako kuti driver iwe ukati accident iwewe watadza kudriver wakauraya munhu ingozi. Ngozi yangonzi kuchika munhu chete. Kana uchida kumutsira munhu akafa akauraya zvamusundiza kuti nomafira akaita munhu eda amaida akafa achipondewa kati akafa nenzira dzisina kunaka. Muchida kuti iye aenda kunobvisa egani kune munhu akamushungurudza. Kati akatora mweya wake kuti asaramba ari panyika panapa. Takamira ndiripo. Zvichireva kuti vaya vane hama dzakafa zvavasiri kunzwisisa vanokwanisa zvekare kuuya kudare rino kuti vabatsirwe. Vanokwanisa kuuya kubatsirwa nokuti chandakabata panapa ichi rinonzi siyaso. Ndo kana achida kutozouya ipapo kuti chamakabata ichi chinoshanda sei. Iri girazi ndo rinonzi siyaso. Iri girazi rinonzi siyaso iri zvese ipapo.
zvinondiudza kuti right nyaya yapo ndekuti ningu yakaurayira nyengero zvakafamba sechi chakaitika iro rigara zvinondiudza ndobva ndakuudza kuti nyaya iyi kuti igadzirise ndatiite zvakati mamira zvakaita kamuda tongona munogona kuona migana pagirazi apo kuchiona ndine rimwe hombe rekuti magana makagara kwagara kunogara wese muri femero muchinokedzana paurwe kuti ningi ndiyakuroya akati zvekufamba sei kuti baba ndiwo pane nyaya dzakawanda dzemafemezi kunetsa dzekuti vanhu vakuti baba ndivari kuromba pamwe baba vasi vakatoromba pamwe vachotungamidza chiso chavo makafamba bada baba wenyu pane nyaya yekuona kuvenga munhu asina mhosva mafemero achitotungamidzwa nemumwe munhu akatotora chikomba chake kuro akatoshandisa chiso changu chihama yenyu yekuti mukufamba kwemunhu akatobata mumwe munhu asi akati achomboro nacho mukatomutadza muchiona ndifana netsoka pamwe kuti mutomutengera skadhi akachomukatouya pamwe kumusha ndimwe tomutengera mamusema mutengera tamwe kana kapute fodya yechirungu anogara nechimona chitokeje chimonera pananganyidza akaromba kuromba kwacho ndekupi kwaakaromba kuri kunzi kwachena kune mari hakuna pane kushandiswa kuri kuchiitwa nyama yake yemwe nekuti makafamba mugona kubata kune mumwe munhu akuchiita mari achashungurudza mimi saka garazi rangu rinonzi siya soil rinobudza umbowo wese rinoita madhieni futi kuti uta mukadzi wako ane mwana wanaye hausi kunzwisisa rinoita madhieni futi kubudisa zvese rinonzi siya soil right ndokuzikana kuti vari kuona chirongwa muzuva ranhasi mudzimba umu mune vasiri kugutsikana zveshuwa hanzi uyai kuna siyaso munobva kuno kuba kugutsikana kuti mwana ndewenyu here kana kuti hasi tiri kuno kunyanga pamangondozapo vazhinji mukangodarika mutauni muchidzika kunge muri kuenda ndorodhi yemunyatati munenge matosvika muchiri mutano madzibaba kundanzwa pamatora nyaya yemadna tisati tasvika kumadna kune nhaurwa dzakaita sezverukao inini handidi hangu kuzoti ndiende kumadna ndichinobvunza kuti mwana ndewangu here ndoda kugara ndapedzera nyaya yacho ndasosera munda wangu munozviita here ndichione mushonga wacho yakasiyana kusvika kuma11 12 chekutanga notaura kuti ndine mushonga kuti mudzimai wacho haatombochitera chose haatombochite hapana nembopinda mumba mako usingambomire kuti daumire kuti mudzimai kana achinge achienda zvibata ndozoenda kumadzimba noresta ndine kutoti haachombozviite zvinhu zvacho izvozvo kana atochengetedza kudaro kozoti pane mumwe kuti ainzenza agara achitozviita ndine ruko rwakasiyana-siyana ndine rohove romuramba rwere kuti munhu anogara tamba-tamba nhova kuti pasi panenge anoda kugara achidirwa mvura ndine roruware ndorondiratsvera roruware rekuti munhu hakuna anombofa akaona kunze musikaro dzemudzimai wenyu kuti akada kunoenda nyange musango ada kundakupenda kuti hakuna chinooneka ndinoro inyoka kuti munhu akada kurara nemudzimai pamubhedha nyangosiri wake nyangopaipai nyange mulodge nyangobva vanongoona nyoka chete nyangona musango nyangwe mumotikari vanoona nyoka zvinoti havana zvavachita sei zvavachaita ndine mirukao type yerukao rwakasiyana-siyana randina right ndauya ndaita zvamataura izvi ndasunga mudzimai wangu kana ndafenza vazhinji vanoti kufenza kana nekuti mushande wangu ndobva ndafa mudzimai uyo anozosunungurika here makangofa imimi kana murimi musina pasina ane password hakuna zvakachidaro anosungurwa nainoti ndimune password imi mukanzi mafa izvo zvimine foni yamana ine password anaivhura ndina kuine flashwa kutoflasha kwaina zvino zvisi zvanga zviri mazvisimo konze pane chimwe chinhu chekuti mudzimai chinhu chakaiswa paari kurongondwa kwacho akuchida muridzi tiriona kuzorongondwa kuti raita kuchirongondwa nekuti ndindakagadzira ini kana achinge azoya kwandichiziva mushonga wacho rukawa rongorongondwa iri pese pese dzikamunzati amai murume akafa varume vapera kufa nenyaya yekuti munhu akagadzira akafedza musho wake ndiye mumwe chiti akagadzira hakuna mumwe anofana kugadzira yakati inini nemudzimai ndiwo mukadzi wangu kusvika ndafa asi iwewe wagadzira mudzimai akatinga kufa iwe unokwanisa kunoroora mumwe mudzimai asi mukadzi wako iwe akatinga kufa kati iwe akatinga kufa iwewe ndiwe wakagadzira murukao uyu mudzimai hafa akaroora nemwe murume zvikatobata kuti atogadzisa nyaya dzekuti agadzire nyaya dzinonetsa ikapu yewota glass yakadona pasi atsemba aichadzosereka zvatovhara right kune ndanzwa mataura nyaya yepassword kune madzimai anenge akatarisawo ari kuona chirongwa vamwe vanozoti aiwa nhimbe manyanyorerekera kuti roverera semadzimai ko mudzimai auya inini baba wekwangu havanyanya ndoda kusungawo chii chinoita ndinosunga ibasa rangu zvichireva kuti munobata kwese madzimai nevarume kuchengetedza musha kufenza musha ka mune huku mune matoki mune mbudzi inye kufenza kuti zvipfuwo zvangu zviende panext door zviori kwakakada tingafenza fenza zvese zvaunazvo zvipfuwo zvako mbudzi wai kuti zisaende panext door zisarambe zvichipara mhosva
nyangwe kata mudzimai nyangwe kata murume kana kuti kuchengetedza musha akusugura auya kwandiri akumbira kuda kuchengetedza musha kuti ndikuda murume wangu haasi kuti ndinoda kuchita murume ndikuda imba yangu ndimwe ndega nekuna kuti tikunzwanani ari kufambira nyaya yemba yake zvichoita ndinofanika munyima tomugadzira right. Vatariri kune vanoda kufenza misha muri kuzvionera muri kuzvinzwira urukuru yatinayo namadzibaba norest ndo yamuri kunzwa tiri pano paNhimbe TV. Kune vana chiremba vatinosangana navo, tasangana nachiremba vakawanda vanoita mabasa akasiyana siyana. Kuna ana chiremba tiri kubva panhau iyoyi yatiri kutaura yerukawe, ndanzwa muchitaura kuti aiwa zvinozonetsa mangwana munhu anofanira kuti azodzoka togadzirisa kana tokinura. Kuna ana chiremba vanenge vachiti hai inini kana nyange ukaiswa rukawo waiswa ikoko ndinobvisa. Ichokwadi here kana kuti vanhu vanenge vachingochirwa mari? Panyaya iyi zvinhu zvakusiyana nemushonga wangu mashandisira ndoenda mushonga wangu nini wangu ndoziva ndakautora pai kati mushonga wangu ndakauchera pai uyo ane type yake rukawo nemazira anoita mushonga ini ndine type nemazira andinoita zati masungira andaita matera andaita hasununguki. Asi vanhu havazosviki here pakufa nekuti kuna vamwe vakuti inini ndinongonzwa mukufamba kana kuti mumatare emadzimambo kuna vamwe vanenge vakasungwa. Tine chirongwa chatakaita muchikamu chadarika chemukomana akazinga akuzvimba dumbu apa taanga asingadi kuti areurure. Saka munhu kana abatwa nerukawo akasabvuma mhosva yake chii chinoitika kwaari mudii? Zvinoita zvoti vakaramba nzira yemapuwa anoiziva zvinobva zvatoenda. Chiripo ndechekuti kana wachinge wateya uri mupenyu wakasungwa nemusungo, mhembo yabva nemusungo pana panotochema zvomunyudza kuti mhembo yabatwa kuchinzwa kuti mhembo yaita sei idhibhura unachosvika munhu akarembera musoro asi kaikwanisa kureurura kutaura kuti sekuru ndini ndakatora mudzimai wenyu ndiri muzvikuru nesekuru ndiregererei. Sekuru anokwanisa kudzoka kuno kuti akakwanisa kugadzirisa kuti urarama, asi wangogara kuti kana uchiramba uchizvida kuomesa mwoyo wako nepfungwa dzako unorudza upenyu ndiwe, nekuti asunga musha wake asunga nekuti akabhadhara mari akuziva maonero akaita mudzimai wake kana mudzimai akuziva maonero akaita nemurume wake, saka agadzira musha wake. Asi pane chimwe chinhu, kune mahosigera akutora urume wake, kune magadheni boy akutora uri vakadzi vevanhu, kune mumwe munhu achoziva kuti uyu mukadzi wasekuru chaiche but anoda kuchita atozembera nambuya chaiche, sekuru achingobuda nambuya. Saka sekuru dzimwe nguva anogona kutadza kuziva asangona kudzwa nemakuhwa manoti mbuya mudzimai wako ari kufamba imurani nezvisiri izvo, asi ari muzukuru achitadza sei. Saka sekuru wakagadzira mutu musungu apanogona kuva ari muzukuru wako. Saka chinji chipo ndechekuti kuchengetedza misha kana uchinge wapa nerukawo bvuma kutaura kuti hanji ndakata sei. Ndisakamona kuti chinhu chese chinoripwa kwokupedzisira. Chese chawaita ukaita mhosva kumudzimai wako unonzi uripe utore mudzimai wako. Asi anochiziva tezera kuti mukadzi uyu nevana vaanaye mwana wedu uyu wanaye wemurume uyu, asi unonzi kuti utore mhuri yavo chimbowe mbichana titaurirana zviri pachivanhu chedu pane pamwe panhu patisingajambe zvokuti munhu atarukaura ati anopana kutoripa. Sekuru anotonzwisa kuti hauna chikuchini muzukuru ndikugara newe wabara nemusungo sekuru okusunungurombo waita life yako zvakanaka zvakuenderera paukama hwenyu kuti nokutaurana kuti kudii. Ini changu chiti mukusunga chawaiwe chiti uda chakati ndikwanisa kugadzira zvauri kuda kuti ndoda chakati ndotarisa pagirazi kuti ndati sei wataura izvozvo ndobva ndaziva kuti rati mudzimai wako zvichokwadi ari kuhura siyaso ane ndudzi. Saka panguva tingotoda kuti mudzimai wako rukawo asingahura ndokurambira ndotokurambira kuti aiwa achimbomira asati akuhura, asi kana tochengetedza musha wako uyu mushonga uyu ita zvakane zvakadi kuti asazohuri nekuti asi kuda sei kuhura. Asi kachikona chokuzoti aiwa pane zvikuitika tora izvi nezvi ndotokuudza futi zvauri kufunga iwe unoona kuda kunamira unoona zvauri kuda ndotokuudza kuti aiwa mukwaro uri kuda mushonga uri kuda musungo uyu hauite kuti iwe uchengetedze musha wako zvoune vana kati une mhuri handiputse imba yemunhu ndiromba umwe akareruka kuti achengetedze musha mudzimai arimire zvaari kuita ndizvandinoita. Aiwa tinotenda. Chikonzero chaita kuti ndinyanye kubvunza ipapo inyaya yekuti matinofamba tinombosangana nevazhinji vanenge vachibvunza nyaya idzodzi vanenge vaida kunzwisisa, ndo saka ndati munyatsotitsanangurira panyaya iyoyi. Kune zvekare vamwe vanozouya vachiti ini ndine dambudziko, vamwe havo vanozovati matambudziko tudiki, musoro wangu haunyarari, ndinobuda mututu usingapere, musana makumbo anozvimba, vauya pano pamadzibaba norest zvinopera here? Basa rasiyaso akaya pano munhu siyaso anondudza kuti rati nyaya ipo ndiyoti ndeuroyo, nyaya ipo ndeyekuti uya kuda mvura yekunwa yakushuta mvura ndochonze baba ini munomwa mvura chaizvo mukushotesa mvura ini
pane mumwe urwere hwekuti mumwe munhu urwere hausokuroyiwa, urwere kutoti iye zvakuchodya kana kutoputa zvinodhaka uchodza kupenga iye achitora madrugs totomudza kuti aiwa bata isungererai gari vakamuchengeta hapana kumbopenga zvinhu zvakuita zvinodhaka muchengetedze munhu zvitopera nokuti siyaswa nendudza kana dziri mhepo siyaswa nendudza kana zviri mhepo iri mhepo yekuroyiwa kana iri mhepo yekukonzera mumwe munhu kuti iwo chaurikuda kupenya kusamanya zvakanaka chakaipa chiitike kwauri asi kana zviri zvimwewo zviya siyaswa nendudza kuti aiwa uyu ari kuputa uyu akuita zvakati zvitokunza kuti baba sei zvamuita kuti upenyu hufambira zvakanaka. Tinotenda madzibaba netsanangudzo yamuri kutipa. Ndinogutsikana kuti vari kuona chirongwa muzuva ranhasi, vari kunzwisisa hurukuro yatiri kuita. Tisati tanopedza kana kupendera chirongwa chedu, umwe mubvunzo wandinawo kuno kunyanga kwatiri. Isu tinofamba mumatare emadzimambo akawanda. Nyaya dzakawanda dzatiri kusangana nadzo inyaya dzine urombwa mukati. Ndambonzwa mataura nyaya yekuti aiwa vaya vanenge vaine urombwa kana kuti vakadii munopedza. Tinozoita zvekare vamwe vana chiremba vanenge vachiti inini changu chikwambo kana usina kuchidzosa kwandiri hauna kupedza. Nyaya iyoyo inofamba sei? Chinofa here chikwambo kana kuti chikwambo chinofanira kudzoserwa kwachakatora? Zvinoendesa kuti chikwambo pane mhando nemhando yezvikwambo. Pane chikwambo chekuromba neropa rako chichikwa ropa pamhanza. Pane mushonga unochitwa nevhu remakuru chekuti iwo wakafa chinoona chinofawo. Koziti pane ini sanda wane zvimwe zvikwambo zvine mhando andikataura zvachoda kududzira mamiriro azvakaita. Mamiriro azvakaita ndezvekuti munhu kana achinge watora kuti chawatora mumusha une chikwereti kun'anga kana chawatora chakushandira igamba rawatora chichikushandira kana wakatora nechikwereti anobhadhara. Musambofa imi makarova mai venyu mumafa ingozi muchida kuti uripwa. Indikarova mai vangu nebva inini vatosara vatosatenzi ende munoripa mai venyu kana kaponda monda vandafa inini. Zvotodzi munhu iye ndakauraya yada kutoripwa asi akauraya atofa asisipo. Pane imwe mishonga yekuti ndoda kutopedzisa kutobhadharwa. Kana yapedza kubhadharwa kuti muidzorere kana kune chikwereti. Chikwambo kudhaya zvaitwa neuku nejongwe sasawira chikwambo chiko chengetedza musha tsigira musha arima zvanga zviri zvekurima zvekuchengetedza madivisi. Asi izvozvo vana kuda kuromba nyaya dzokuda mari zvakuurayana. Saka kuti unopewa neuku kuti bvisa kwacho kana chakunisa mumusha kana chisina kupedza kubhadharwa chino choshungudza mumusha. Nokuti chiuraya chino choshungudza mumusha. Saka chinochida kuti munopedza kubhadhara uko kana munhu dzine mupenya aripo motomubatsira munopedza kubhadhara chikwereti kwaakatora mushonga. Kana chinga achiramba ndipamunoona kuti dzatite gobi tisenda kuti aiwa munhu uya atishungudza mumusha. Ndate gobi tisenda kuti mushonga wemurwisi. Makuchida kuti zvimwe zvimuataka zvamuataka mushonga wake manje kana chinga pane mushonga inosara iri mumusha. Muchazoita sevamwe. Saka zvichireva kuti kune vaya vanenge vachitaura kuti inini zvikwambo ndinouraya, vamwe vacho kunenge kuri kungonyepera. Kuti chikwambo anouraya? Kuti ndinouraya zvekunoripa zvisiyana nazvo ndinobva ndatopedza nhasi. Zvinosiyana nekuti munoziva kuti matiraki pane ma21 horsepower 21 horsepower chamemuro. Matiraki pane Dyna pane Hino pane Chipati pane mapowers etraki. Ini ndinotaura kuti chikwambo chinodzera muna chikwambo. Hakuna breakdown yakambodonga mota menyu. Yanzi motikari yakafundira mota menyu. Hakuna. Chikwambo chinodzera muna chikwambo. Kana mautoshidza munhu kana mukaita pana madzibano etsi ndauya pamba penyu. Tine nyaya tiri pamusha menyu. Muchizema matouya kuna muroyi mumwe muroyi wamwari mukuru mundiroya kudarika muroyi musha menyu. Ndino muchizema nyozo haya nini. Saka ndisere 21 horsepower shame muroyi. Aiwa. Tinotenda madzibaba netsanangudzo. Ndogutsikana kuti vari kuona chirongwa, vari kudzidza uye vari kuziva kuti zvekufamba sei. Madzibaba tinopedza chirongwa kubva zvamauya munyanga. Ndidzipi dzimwe dzenyaya dzamati masangana nadzo? Ndikusangana nenyaya dzekuteka kwenjere kwevanhu. Ndikusangana nenyaya dzepabonde dzekusungwa kwevarume vari kushamba. Ndikusangana nenyaya dzekuti vanhu vari kunzi uyu anga nechirwere chaanga nacho chekudonha. Akakura mune zvakanaka asi chirwere chaako hachisi kufamba mune zvakanaka. Ndikusangana nenhau dzekuti vanhu vari kuuya pana varume kuti mudzimai akangoenda achishanda kubasa haana kudzoka. Izvo zvino 3-4 days nenyaya dzakandakasangana nadzo dzevamwe mai vakapedza vana vavo 5
kwasara mwana wani ndiyaka yapanda kutombatsira nyaya iri kuda pana pana siyaso umbo wachouya nezuro waya pana anhu atendera pakabereka kwako vakachouya vakatobvuma chikora kuti chokwadi ndakatora mushonga kuchipinge mushonga wakataura chipinge nganga chaende kupe kanzi ndakapiwa bhodhoro nembe yake muroora nembe mwana mukomana wavo vakaisa muguru yakamunyiwa nemuchenji guru racho nderikuti kanzi ndakatimbwa ndakafukunura ndakatoshaya hembe yacho takanya zvidhina ndakati hembe ndichaiona handinabva ndakaona dhende racho yakadyiwa nemujuru saka zvakunetsa mwana ada kufa inyaya yemariwa yandiri kusangana navo yevanhu vari kuroya vana vavo yeurombo hwakaipa hwakanyanyisa inyaya yekuti ukapinda mabasa kwapinda umbwanzi hausisipo warwara marwaro aita mumwe munhu apinda nhasi mabasa ndiye acho mukuru akutambisa pei ndiye futi nyaya dzirikusangana nadzo kunozonyanyisa ndasangana nenyaya dzidzo dzakawanda mazuva mashoma shoma ndakunasangana nenyaya dzakawandisa zvichira kuti nyanga yakatapa nyanga ino inoona varoyi asi varoyi pinapona vakateerera zvavaizoiti 21 uzipavari ndokana tichitaura izvozvo chirombo chinokusha tinenge tiripo tichiona mabasa nekushanda kwamunenge muchiita muchibatsira nharaunda ndokutsikana kuti vazhinji zvinenge zvavarerukira tichinopedza zvedu musati mati pamashoko ekupedzisira kune vamwe vanozobvunza kuti ndinoda kuti madzibaba vambondifambirawo pamwe ndiri kugokwe kana kuti ndiri kwamutoko kana kwamuriwa kana kukaribha madzibaba vanobvuma here kuuya kwandiri kana kuti inini ndini ndinofanira kuuya ndine dambudziko ndavasununguke ndinoenda pane dzimwe nyaya dzandinoona kuti nyaya ida kusunungura ndifambire ndinotoendako saka ndavasununguke kutaura nini musati mapa vatariri nevaoni pavanokwanisa kubatai nhamba dzenhare angave maimero zvinongoita kuti mubatike mashoko enyu amungade kusiyira vazukuru vakatarisa chirongwa muzuva ranhasi ndava ndinongoti musachengete urwere kana musachengete dambudziko nenyaya yekuti ninganzi akaenda kwakati akazvakata zvakati inoita madzibando ndakamira panyaya dzekurwa nemhepo dzemumusha menyu munhu akafa handimutsa asi mhepo dzemusha menyu kuti munhu akuroya kudisturba upenyu hwako tose nemberi dombo ndoramba kuti hakuna guva rinocherwa singambode dombo ndoramba saka matambudziko ose ndinokwanisa kumabatsira munhu kwanenge ari kwanisa kusheyawo nini dambudziko rako ndikwanisa kubatsira usingazive pamwe ndiri nyaya dziripedza dambudziko rako hazvino ndinopedza matambudziko ose asi pandiri ndakazvimirira chimboedza kuti mbozamawo ndikwanisa kuti kundikana kusvika papi ndichisiwa nhamba dzandinosiya dzinoti 078 11 361 43 ndodzokorora 078 11 361 43 nhamba idzi ndo nhamba dzandinobatika pamakosi nepawhatsapp nhamba imwe chete iyoyo hakuna zvekare imwe nhamba inozouya ichiti ndini madzibaba noresi dziripo dzimwe nhamba dzinenge dziripo dzangu dzandoshandisa ini kana totaura kuti kushandisa nhamba iyi asi nhamba yandoshandisa ndiyo imwe chete ayo ndanzwa mataura nyaya yenhamba taakutoti tichinopedzisa zvedu kune vamwe vanombotibvunza kuti panhau dzepafoni apa pamwe ndiri kunze kwenyika kana kuti ndiri kuuk ndinobatsirika here pafoni kana kuti ndinofanira kunge ndiri padhuze kuti zvinhu zvamusvipei ini ndobatsa munhu video call ndinofarira kuti muzukuru kana kwaanenge ari ndataura neni video call achindiona siyasoe ndoro ndiudza nyangwe uri kwaunenge uri semune muzukuru aya akagara paagara anondogara ndichomuudza ndini simwe chete munhu anenge ari kure ane nhaura dzavo dzanenge achida dzinongobuda pagirazi pandiri kumutsanangura mamiriro azvinhu zvakaita tozvigaisa sei semunhu anenge auya pano futi zvakare girazi rangu i21 horsepower rinoita zvese itransform ndoda kukutendai madzibaba nekutipa mukana wekuti tiuye tizodzidzisana nenharaunda yenyanga nharaunda dzakatenderedza nharaunda dziri kunze kwezimbabwe ndokutsikana kuti vazhinji vadzidza kubva muchirongwa kune vasina kunzwa nhamba tichazenge zvekare tichidzinyora pasi kuti mukwanise kudziona mukatarisa pazasi pevhidhiyo ratiri kuita irori muchadziona kune zvekare vamwe vane usimbo hwekuverenga munogona kutibata panhamba dzedu dzenhimbe tinokupai nhamba dzamadzibaba norest mokwanisa kutaura nawo mobatsirika sunungukai kuuya ndogutsikana kuti kune vamwe vasingazive nzvimbo yenyanga ndofunga ukasvika murengo munokwanisa kutuma munhu onomutora mota dziri kubanzi dzakawanda saka mazvinzwira kana wasvika murengi fonera madzibaba norest wouya wotorwa parengi wobatsirwa ndogutsikana kuti madzibaba tinosangana muzvirongwa kana mumatare muchazenge muchiita mumisha yakasiyana siyana isu senhimbe tichange tiripo kuratidza ruzhinji rwezimbabwe kuti ruone kuti
nhau dzechivanhu kubatsirika kwemisha kunofamba sei. Ndoda kutenda.